Good morning, viewers. Good morning, viewers. This is Kingdom Voice Media, yet again with Bishop Nyamakanga. Bishop, welcome to the discussion. Thank you, sir. Thank you, sir. Bishop. Yes. We are here today. Mainly, we are discussing my social media. They are flooded. My critics, with joy. Okay. They are saying you have joined ZANU PF. What would you say to the viewers? Thank you so much. I ask Makua. It's that's the honest truth that I a fully pledged member of ZANU PF. Right. I am fully behind our president, the father of the nation. Right, Bishop Muripapo, you were once identified with the voice of a critic of ZANU PF. What specific moments or process leads to the change of direction? To build the nation, peace building, reconciliation. And for me to achieve, or for us to achieve it as a nation collectively, we need to join ZANU PF. We can't do it outside ZANU PF. Because already it has failed, not only once. Oh, right. Bishop, if it's your first time, do not forget to subscribe, like, and share this video. Right. Was this decision made by any challenge you faced in life or your personal life, politically? Since you were opposition, okay. Was your decision influenced, or my decision was influenced by God? Because nekutambura, I could have made that decision. That was 2024, and this is 2026. Okay. I could have made that decision. Ndakatombotsvaga help kune dzimwe hama. Still, I could have made a decision to join ipapo chiriporipocho kuti ndatouya. Okay. You understand? Yeah. But handina kuita saizvozvo. I had to wait for such a time like this for me to join ZANU PF. So, in quick, how would you guide your prophetic voice while you are in the ruling party as well? Yeah, I don't guide the prophetic voice because that's the work of the Holy Spirit. We are just vessels, instruments that God chose to use. But some other people would say your prophetic voice, it's two different things. So possibly mitemo yavo things that you should submit to as a member of ZANU PF. Hakuna chandofungira kuti chiri muZANU PF chinogona kupesana nezviri mushoko raMwari. Chakaita sechipi? Is there any, all right? Hapana choti chingandipa zvekuti actually dambudziko rine vanhu kunzoko, maviewers enyu vanofunga kuti munhu ukajoina ZANU PF wakompromiswa, hauheduke, haumhore nekuti wajoina ZANU PF. Because salvation is personal. It's a personal conviction. Saka hakuna pekuti Mwari azoti Nyamakanga wamhora nekuti wajoina ZANU PF. Ndava muZANU PF kune vanhu vari kuenda kugehena vari muZANU PF. Uye kune vanhu vachaenda futi kudenga vari muZANU PF. Vari kunze vasiri muZANU PF, vatinoti collectively opposition. Kune vanhu futi vari kuenda kugehena vari kuopposition iko. Kozoita vamwe vachaenda futi kudenga vari kuopposition. So nyaya yesalvation, nyaya yekunamata Mwari, iri very personal. I am in ZANU PF to push one agenda, building the nation under the leadership of President Dr. E.D. Mnangagwa, who is the father of our nation. Period. Anything that has to do with the build of the nation, I am in. Anything that has to do with the progress of the nation, I am in. Anything that has to do with the healing of this nation, I am in. Anything that has to do
with the reconciliation of our nation, I am 100% in. Oh, okay. Right. 𝚑𝚒𝚒𝚒, what would you say to critics that says you are joining ZANU PS because of your for survival, for personal benefits? Fine, that's a very good question. That I've joined to build the nation. Okay. When we build the nation, ini ndinodya, imi munodya, uyu ari papa anodya, ari kuzumba maramba pfungwe anodya, ari kubhinga uko anodya. And politics, after all, everyone who is doing politics, they are doing it politics for living. Whether it's in the ruling party or opposition. You understand? They are doing it for living. All right. 𝚑𝚒𝚒𝚒, looking beyond slogan, which specific achievement of ZANU PF, whether infrastructure, social, national unity, that made you change your mind? Fine. Chekutanga dinginjira rekuti ngatibatane. Chandiri kuda kubatana as a preacher. Tinoda kuti vanhu vabatane. If you're a preacher and you cause division among the brethren, then you are not of God. You are not of Christ. People should be united. Bazaram paridzi manje is to unite people. So if people were outside, vasingade kubatana nevanhu, so then who are you serving? That's the question. Who are you serving? Then nyaya yekubatana iyoyo ndo yakanyanya kukosha. Healing, nyika igone kuva healing. Ati vanhu vanga vachindituka apa, kungoti zvavo kutuka kwavari kuita hakugone kundipwanya because ndakapwanyika kudhara Mwari vakandibuilda. You understand? Saka but hakunze kubatana. And real believers havagone kundituka. Kana vari ma-real believers, shoko raMwari rinoti munamatire Nyamakanga. Handi matarasika. Saka munamatire Nyamakanga. Those are not real believers. Because real believers are moved not by emotions, not by anger, but they are moved by love. You understand? Saka kana nasika ndikava muSamaria, Kristu anobva kuti iwewe uri muJudha. Saka Nyamakanga muSamaria ka. Saka chimuda Nyamakanga. So if you are in the opposition camp or if you are a critic and you don't love me, then as a believer you failed. You failed. Okay. Anyway, what did God say to you that the public does not know yet? Sorry. Anything that God has said to you in your closet that you might want to share with the public? Revival is here. The waiting is over. The waiting is over. You watch a coach. Okay. Revival is here. Munhu waMwari, moza mashanda noita Mwari. Mwari vanoshandisa zvinhu zvisina kujairika. And hatigoni kuisa Mwari kuvabhajeta kuti Mwari izvi musaite nekuti ndapinda muZANU. He's God, he's infinity. He can do anything using anybody. Upambo choto zvacho serious my servant. But I want to serious my servant because haasi muIsrael. Nebukadnezar andomboshandiswa. But haasi muIsrael. So we cannot stop God. If God wants to achieve anything through our president Mnangagwa, he's going to achieve it. Okay. Vanhu vachitoda vasingadi, he's going to achieve it. Mwari vanogona kushandisa munhu wavanoda to achieve his purpose in this earth realm, and we cannot stop it. Right. Nekuda kwenguva yedu ndachida kuti mungoti anza mubvunzo mumwe chete then tinopedza program yedu. Right. Ndachida kubvunza kuti right now since majoina ZANU PF, muri muZANU PF, if you had to see something chakaipa chiri kuitwa neZANU PF, would you still fight against chinhu chakaipa ichocho kana kuti since you are together you've been support of anything chavaita? That's a very good question. Pamangoti ashori kuti chakaipa, you've answered the question. But now ndakuziva channel yekuenda. Okay. Mbanzwisa. Baba vatadza, mai vatadza mumba, baba vatadza kuti mukomba wako vatadza mumba. Haundomire kunze kwejurawo. You understand?
baba wakatotadza unogona kuenda kuna mama ako mama madi kumbotaura nababa kuti hamusi kuona apa pasunyazoita zvakanaka here. You understand? Zvasiyana nemwana anomira kunzwi baba makaipa, baba muri mupurwa. Andiona? Baba vakangozvinzwa nda kuti uri mupurwa iwewe. Vanokubata vakakurova, vanokukesa. But ndika approacha zvakanaka kuti madi kuti apa padaiwo. Nai vakuru. Hama dzangu apa madi kuti pagadzirwe zvakadai. Yofambiswa nyaya. Motozora kuti njira chagadziriswa nekuti ndataura nenzira yakanaka. But cursing, shouting, insulting tiri outside inotokonzera kuti vanhu vave aggressive, haiunze peace. Ende Mwari havafambi. Ndakuudzai munhu waMwari, Mwari havafambi. Imi munofunga here imi kuti imi Mwari vati vamunanga wangu havachavadi? Ndizvo ngatimbotendera naye pano. Mwari onyatsokuti inini emasoni munanga kwa ndichamudi. Chii chinotadzikwa naMwari kuti wangofuma chinzi vamunanga kwa havasisiko nekuti Mwari havashanda. Tiri papo munhu waMwari. Eni muri kutaura kuti Mwari kana akati haachavade pane zvinogona kutoitika kwavari. Handizvika? Right. Saka does Bible has got any verses kana kuti zvechinamata zvine anything chinosapota here vatungamiriri vedu venyika kana kuti is just zviri pano pasi? Zvakawandisa. Tikada kutotanga kubva kumadzimambo chaiko chaiko emu-Old Testament totopinda mu-New Testament vana Pauro vachitaura kuti namatirai vatungamiriri. Zvakazara. Ndosati tataura kuti izvezvi ina mepreacher hachisa kutomboita hondo navanhu kana kutukana. Ndosamuona I don't answer them because a time will come one day they will realize. But what will I do? We'll pray. Okay. Sa izvezvi so tonamatira mutungamiri wedu anofana kunamatira. That's the assignment and the mandate I now have. Hanzi naBishop Nyamakanga kunamatira mutungamiriri. Tiri pamwe chete takabatana, unity and peace. Till next time, God bless you.